Welcome to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shiloh Building, Harare, Zimbabwe. Aiwa ndiri mutano kwakadini kunhumba Tateguru. Vanopanda. Zviri kunzwika tateguru. Oh, zvino kana kunhumba kuri kutsvene kuri kupenyu maringei mudare rangu muno Kugara kumba kwenyu kwakanaka maringei mudare. Dzinotaura tateguru kunhumba kuriko zvako asi chatiunza pano matambudziko. Saka tauya Eh, mukanganisa ko zvako asi nhamo nematambudziko ndakakwaona makatatarisa mutitungure munzwa zvinaiwa harina mhaka iwe hai hai iwe uyu chii chako muroora wangu mukadzi wanzvadzi yangu ko uyu mwana wanzvadzi yangu uyu mumwe avo vanoandisa ndogwere dzako iwe uyu muroora zvino iwe uri muroorwa iwe ndiwe muroorwa Munochira kuti hongu tateguru. Hongu tateguru. Rakajeka kuti utetekere matare. Rakajeka kuti mutetekera nematare. Mukuwirirana here kuti munzwirane dare? Tinotenda. Eh, nekuti ndinoribvunzira ramangwana munozenge morevedzana kuti aiwa takatekaidziswa kuenda kumatare epasi chigarei nekusada zviriko izvozvo kunumba Ah, pasi chigare ndoredu tateguru Hey. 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 Uyu mupwere uyu iwe ndiwe mumwe wedzimwe mbwere dzakaringana nejana rekufa. Ndikurinzwa tateguru. Dare ramatekairira pano inhaurwa yeminimini riri kuitika mumusha. Miniminiro. Hai. Hai. Rakushayisa mufaro. Zvino mukanya ndiwe wauya nembwere idzi. Ichokwadi tateguru. Kurevedza kuti dare iri iwewo mukanya makambonyeverana. Ichokwadi. Makambonyeverana. Ichokwadi. Moita katondoka nyaya. Kurevedza kuti dare irori. Hey. Kunyange ndingaripanda nemapandiro angu andingaita pano. Dare remapera idare riri pachena. Ichokwadi. Vakaridza mhere kwatiri asekuru vakati taakupera, tikati aiwa, mbudzi kuzvarira pavanhu unzi titandirwe imbwa, saka maona tasvikawo navo pano. Randopanda pano nderiri. Iwe madzibambo ako aripi? Ana baba vake Vakashaya. Tetekera, kana madzibambo aparara, hakuna here mamwe madzibambo? Hakuna Kana bamnini kana machinda. bamukuru kana hanzvadzi Variko vasi hakuna. vari kumusha. Variko, variko. Kana hanzvadzi Variko. kumba ariko. Hanzvadzi yangu mumwe ariko kumba. Zvino dare renyu pano mariona tatora kuti ritore nguva yakareba risingatambanudziki, mariona? Tinotenda. Ko icho chinombopa kuti ivo vakuru vemumusha kana matambudziko agere achiitika kuvapweri vasasimudze musoro vachipanda mazvake mazvake, chimbori chii ichocho? Ndo zvinonetsa izvozvo tateguru, chokwadi zvinotonetsa kuti titi ngatimboisai musoro pamwe chete timbofamba. Anenge angori makakatanwa kakatanwa tateguru. Vamwe vatosara ipapa, vakuru vedu vari kumberi kwangu vatosara. Saka iwe wauya wakamira urani? Ini ndauya ndakamira ndiri amai vevanhu, ndiri baba vedu. Ei, uyu pane zvandiri kurevedza pano ahapo. Uri kunzwa randorevedza? Ndinozvinzwa tateguru. Uyu hapo pane zvandorevedza pano. Iwewe ndiwe mupwere ane mbwere dziri kutambudzika dziri pamajana. Chokwadi tateguru, ndibatsirei. Asi tarisaka kuti uri wega nevekwako. Kovekwadzo mbwere idzi varipi nhai muchinda? Ah, vangazvipindurira. Vamwe vacho Ndingorosahwira, ndivazive muridzi, ndingorosahwira vakangoridzawo hohwi kwandiri. Hanzvadzi yacho tateguru iri kubasa, mukomana wandinayo kuno. Vamwe vachona vese vari kubhuruwayo, vari kubhuruwayo. Baba vachona vakashaya tateguru. Iroro ndiri kuriziva, ndiri kuriziva. Zvino wariona muchinda? Ndakateerera. Zvinopa kuti dare revapwere ava risatambanudzike ndiroro. Idzi mbwere dziri kushaya vamiririri vanoisira muromo kutonhodza mhepo nekukumbirira. Vane chii chavanoziva? Havana. Hapana. Saka woenda kune rimwe dare, wariona mukaranga rakupai kuti pamunotekaera muchienda kune mamwe matare, munonzi aiwa, matare enyu hatingamarevedzi kana pasina vakuru. Wariona muchinda kuti rapindura? Tiri kupanzwa tateguru. Vaita nherera nokuti baba vaifukidza vaive mumvuri hapasisina. Vasara vachonawo vangoma zvake mazvake sekutaura kwamaita. Haana kutanga zvino uno. Mazvake mazvake iwayo akatotanga zibambo revapwera varichitekaira risina kuparara. Matambudziko haana kutanga nhasi aya. Ndizvozvo tateguru. Baba vacho vakaberekwa mumusha mukuru vatezvara vangu vanga ine chipari. Chokwadi vanga vari mazvake mazvake tateguru. Zvino dambudziko parochiuya, muchinda wako iwe, hosha dzichisimuka mumusha nemugwere dzake, kutambudzika kuripo. Hey. Akaverera semuchinda kwakuchitekaira kuenda hai hai kumabvira zuva kumanyika uku. Ndakona mutare uko. Mumusha make imomo nhau dzadzagara dzirimo dzanga dziri nhau dzeukwambo hwakapandwa nevakaupandawo haunei nawo ukwambo ihwohwo hwanga huchisaidzirirana asiwo vachitopera rumwe rumwe vachipera rumwe rumwe sezvavaita izvozvi uri kuona kuti zibambo rako zinchinda jinda chinda rako iwe riripo ndufu nendufu mumusha mudzinza make dzisingapere pamwe pacho otombotiwo kana jinda richinge rapfumbwawo taiwa tadiiwo tambotsvakawo zvinokwanisawo kuti musha wopfure mhepo nekuti matambudziko ndiwo aya atiri kuona sandiro here makaita zvakawanda makaita zvakawanda nekuda kwematambudziko asi koma rakonzera izvi kuti ichiva semhiko yava mumba mako kwakunotaiwa kwandabva ndokure ndaakudawo kumbotsiva kuita matsive norinzwa muchinda zvino matsive iwayo akanokundwa ndokubva iye afa mitombo iyaiya yabva koko mm, kwandunge e, iripo mm. Jinda raparara. Jinda harina kunge rarevedzana nemukaranga kuti ndakuita iyi. Mumwe wenyu paakaenda achinobata zvakanobata akakunzvengai haana kukuudzai. Saka paakadzoka akabatwa zvanga abatiswa kwanga aenda. Ndobva akundwa ndokuparara. Asi mishonga haina kuparara ka. Imi macho hamuna kuudzwa kuti izvi zviri papa zvinoshanda sei zvinozodii. Hondo iyoyo mukaranga ndiyo iri kupana zvino uno kuti iwewo pachako uri kuswera kutekaira kufamba nekudini nekudini asi vari kunze verudzi rwevapwera vari kuti iwewe nemuchinda vako manga makaromba zviro iwe ndozvawasiirwa uroyi pamusha pako saka zviri kuitika kuvapwere vako ndiwe uri kukonzeresa Aiwa katateguru hanzi mbudzi kuzvarira pavamwe vanhu kuti idzingirwe imbwa ndosaka ndauyawo kwamuri kuzochema tateguru motibatsirawo nemhuri yangu. Asi munotenda wechipfugama akauya mumusha akanobvisa mhepo akanobvisa chikwambo eh, mumusha haabvisa chikwambo ichocho dambudziko raakachiita hmm. akagona wechipfuga mweya akashanda pagonekwawo nemumwe pagonekwa hmm. akashanda muchinda iyi asi dambudziko raakachizoita pakanorasikira nhaurwa yake maparadziro aakaita chikwambo ichocho sandiwo saka mhepo yechikwambo iya yakanomuka yaamhepo haichisiri nhaurwa yekuti mukati memusha wako mukaranga ndingasimuke pano newe ndonotaiwa ndoda kunotakanura chakatakanurwa ichocho ndicho asi akanoita musiya papfupi nekuti maparadziro aakaita mm. mushonga wakanomuka yaamhepo unobva wadzoka mumusha kana mweya wadzoka mumusha iwoyo dare rinouya rakapfurikidza saizvozvo zvamaapfurikidza kuti paakuchifanira kuti pagore pega pega paparare mhepo iyoyo iri kutorevedza kuti pakunopera kwegore rino nhumba yako mukaranga iwe inofanira kunge yavhara. Tibatsireiwo Kana tateguru. ndichiti kuvhara ndiri kurevei? Kupera mhuri. Saka usina mupenyu anorarama. Aiwa, ndauya kuzochema kwa Asi shoko iroro renge chingoya pauri kuti iwe wakapedza vapwere vako nekuti iwe nemuchindo wako manga makaromba. Tibatsireiwo tateguru. Nonzwa randorevedza? Ndinorenziwa tateguru. Eh, muchinda wako akazopanda raakapanda ndo raakuchikonzeresa apa, asi mhepo yacho yakachenjera pakuti inodzosera dare pakuda kunotsvaka nekukoshesa vakuru mumusha. Mariona dare, kana vakoshesa vakuru mumusha imakubuda mudare musina kubatsirwa. Zvino ina handipande iroro. Ndizvozvo. Hapana chinotadzisa dare rako mukaranga nevapwere rako kuti ndiripete pano ripere. Unogara kunhumba kwako uchipfurwa nemhepo. Chokwadi tateguru. Unorinzwa randorevedza vapwere? Tinotenda tateguru. Kana chandokumbonzwisisa. Tete, munofanira kubvunza. Munofanira kunyatsobvunza ka, musangobvunza. Munzwisisa. Hanzi Baba, baba, varume venyu imimi. Hanzi baba woti murume wangu akaenda kwaNdunga, handiti ndizvozvo? Eh. Hey. Aenda kwaNdunga ndobva anoromba chikwambo. Ngoba runzi vana venyu vari kupera. Eh, kaka. Iwe mai vako kutonzwisa kudarika iwe. Iwe mhani. Aiwa, mupe nguva yekubvunza. Tinenge tichida Nekuti chandinoda ini ndechekuti Because vana vari kupera navasi mama ndopanondinetsa. Nokuti vana vari kupera ka, havasi vanhu vari kupera vana vangu ini. Ava vana vavo vese varipo, ndosaka tati imimi musangodai, imimi nyatsobvunzisisai, handiti ndizvo? Tonzwisisa. Eh, tonyatsonzwisisa nokuti ndine mwana aka haana mwedzi, asati ane mwedzi. Ane 3 weeks. Ane 3 week, Masvondo masvondo 3. 3. Gore rakapera iro kwakafa futi mutedzeri wake maona, saka ndati Saka tiri kuti patoda kuti tinyatsonzwisisa ipapo kuti nokuti inini ndine mhuri, inini muroorwe musha imomo, ndine mhuri iri kupera. Eh. Saka wachema neripi? Inini randachema naro ndiri kuti tinzwe kuti zviri kukonzereswa nei kuti mhuri yangu ipere. Nevamwe ava vasiri vana. Masanganisa dare. Ndabvunza mese muripo, ndikati zvinoita here kuti muteererane matare? Tateguru, chaita kuti tingopinda tiri vamwe chete, uyu murandakadzi kana ndichimuona mudzimai wangu, ndikuti mudzimai wanzvadzi yangu. Uyu kana Mwana ndichimuona wangu. Mwana wangu zvakare, ndikuti mwana wanzvadzi yangu. Ava vaviri ava ndiwo vana vangu. Eh. Mukaranga, inini pano ndiri kupanda dare rako. Wanzwa mukaranga? Eh, inini pano ndiri kupanda dare remukaranga uyu. Isusu zvedu dare risati rapo. Renyu mimi riripo kare nekuti riri kuzikana. Renyu mimi riripo kare. Mukunzo randiri kurevedza muchinda? Ndiri kupanzwa tateguru. Ava vasi kunatsodzwisisa. Aiwa, ndiro tateguru, azorinzwa. Azonzwa sei? Iwewe mukaranga sandiwe uyu, iwewe mukaranga sandiwe uyu. Aiwa, ndazvinzwa. Iwe mukaranga uyu, iwe pandarevedza nhau iyi ndichitanga kuipanda, handina here kurevedza kuti iwe panhaiva ndiri kurevedza pana paupo? Ndiro tateguru. Handina here kurevedza kuti ndaiva ndiri kurevedza panapa iwe mukaranga haupo? Handa kurirevedza here? Ko zvino sei imi muchindisanganisira matare? Kukanganisa. Ini ndakubvisai mudare. Kukanganisa tateguru. Nhai muchinda. Ah, tateguru. Sandiro randatanga ndarevedza ndichipanda dare iri kuti uyo mukaranga newoyo panhau yandiri kurevedza panapa hapo. Aiwa marevedza sekubvuma kwavari kuita izvinezvi kuti vabvuma. Kukanganisa. Saka kana ndichinge ndawana rimwe dare ndotadza here kuripanda nekurirevedza? Iwe ungarevedza kuti wauyisira uyu kuzoteerera nhaurwa dzako idzi dzako. Tetekera. Ndarevedza. Iwewe uri zibambo reushu. Uyu muroorwa ndiye ane nhaurwa yenyu iri pachena yamateka irira iyi. Sandiro here? Sandiro here muchinda? Saka nekana ndichinge ndasimudza nawo nedzangu dzandaonawo mudare pane ari kutambura aripo ndodzisiya here? Ndoramunorevedza. Anga pakanganisika tateguru, tatadza kunge tanzwisisa pamati mhuri yapera kupe yapera kufa ndopanga patanga tangorasika chete asi tazozvinzwisisa kuti tiri kufamba negwara riri tiri pee. Vanga rubvunza kuti muimba yana baba varume vavo ava vachiriko here vakawanda? Ndikutobvunzawo inini. Ehe, kwamakaroorwa imi kune varume venyu variko here? Vanga vari vangani mumba mavo? Vavati vakawanda nekuti vanga vari pachipari. Asi vakasaidzirana mhepo kusvika vapera zvavasipera vachiita izvi. Zvino hondo yacho yava kuvapwere. So, zvino sandi zviro zvandiri kurevedza. Aiwa tateguru ndauya kuzotumburwa. Aiwa titumburei munzwa tauya kuzotumburwa munzwa. Hanzi mbwa yakazvarira vanhu yoda kutumburwa tateguru. Tibatsirei, tibatsirei. Hanzi natateguru mumba mazvarwa varume venyu imimi makabatwa urombwa kwete nevarume venyu asi nevamwe vanhu vakanga vari kumberi kwavo. Asi manje mhepo iyi vanhu vari mumusha vaiiziva kuti mune mhepo yeurombwa iri iri mumusha, ndobva vatanga kukandirana kandirana. Murume wenyu ndobva azoenda chinyararire kwaNdunge kuti anotsvaga kudzorera kuti aiwa inini ehe, ndopaakanotora zvavakashandisa asi havana kugona kuzvishandisa nenzira yakanga vafanira kuvaita zvavakaita izvozvo izvo vakakurirwa nekuda kwekuti pakaita nyaya yekurwisana vakurirwa ndobva zvaita kuti zvitore murume wenyu imimi zvatora murume wenyu ndobva mazodaidza munhu anonamata kana ndofunga pakauya mupostori here musha menyu auya mupostori kana kuti anonamata ndobva abata zvinhu zvaka zviri mumusha menyu zvakambobatwa nababa izvozvo azvibata haana kuzviparadza nenzira inotarisirwa kuti ingadai isazoita kuti musazove nedambudziko mumusha menyu ndomanzwira andaitawo ina ameno kana ndagona ndodare rake uyu rake iye riri kumunetsa nhasi uyu ari kuchema wo zvaari kuchema nekuti iye uyu ndiye muchinda ndiye akamirira kumadzibambo ndiye muchinda asi iwe une rako riri kutokukanganisa randarevedza pano iri asi uyu ndamubvisa ndikati uyu hapo ndikati iwewo mukaranga haupo sei ndadaro sei ndadaro sei ndadaro tazonzwisisa kuti mamaitira kuti chii iyi mhuri yomira yega isu tomirwo tega ndizvo zvotateguru kukanganisa zvino aiwa imimi vapwere dare renyu ndaakurisiyira pano ndorisiyira pano ndochienda kudare revapweri vaita ruzha tateguru musati maenda ndimbochemaka mombondibatsiraka Imimi ndimafambira nhau Tafambira nhau. saka dzenyu hadzina basa Aiwa, aiwa. mati kumba kwedu kwakanaka ngatisiyane nako hatigadzirisei apa Nai ndati kwangu kwakanaka ndinova vachitaura Tanga navo tisina tateguru. kumbonzwisisa. Ava ndovatodaira ini ndandichidaira Aiwa, tateguru vataura kuti nyaya yenyu yechikwambo chisina kuparadzwa zvakanaka ndichaipedza. Asi ndomboisiya Asi izvezvi chikodzero chandoisiyira asi ichakurwadzai kumberi nekuti pamuchada kuiita nhau iyoyo mucharipa asi ini ndanga ndada kukupurirai Aiwa, Mutsambo imwe chete. Aiwa, munopfuura Tokumbirawo tateguru. tateguru. Munotondiputira ini handisini ndambopokana nazvo. Ini handina kupokana nazvo tateguru. Vapokana nazvo ndevava ini nayo handiputirei. Ndauya kuzopona ini nemhuri yangu. Yese imhuri yangu iyi ndauya kuzopona tateguru nditopurei munzwa. Eh. Ndakumbira ruregerero vazukuru venyu kukanganisa kwevana vadiki. Eh. Asi nyaya yandangobvunzawo imimi mumusha menyu makambouya here munhu achida kubvisa zvinhu? Kwambuya. Imimi amai kwenyu imimi pane akambouya here achida kubvisa zvinhu zvanga zvichitaurwa kunzi zvakanotorwa nevarume enyu vakasakuudzai pane munhu wechiri anonamata here akambouya akabvisa chimwe chinhu mumusha menyu Ah, paingouyawo vanhu vakawanda saka handizoziva kuti uyu auya kuzoitei vaingouya voti ishamwari yangu uyu zvadai eh. Zvino aiwa dare rako mwanangu ndomborisiyira ipapo. Ah, Asi nhaurwa idzodzo dzoda kugadziriswa. Aiwa ndibatsirei tateguru ibvai mangondipedzera ka ndauya kuzopona ini handisi kuda kudzokera ndakatakura mukwende ndoda kupona tateguru ndibatsirei. Aiwa harina mhaka. Iwe mukaranga iwe nemupwere wako nhaurwa yenyu makaipanda maipanda zvakare kuti matare enyu amatekairira ndeyekupararawo kwemhuri nendufu dzabva kuitika asi dzabva kuitika ndufu idzodzo dziri kutorehwa nevanorambawo vachirevedza kuti dziripo ndufu idzodzo iro idare renyu riri pachena dare iroro hai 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 mukanya Tateguru. Vakaita katondo kanyai vakanyevera vakakunyevera Eh, dare ravo Ichokwadi yakauya mwanasikana uyu achinyevera kwandiri ava ndasangana navo nhasi uno panapa e, asi akataura akamirirawo kuti pane zviri kuitika zvatisiri kunzwisisa iri nyaya dzendufu chokwadi mm. e, chokwadi akanyevera iwe mukaranga iwe kana iwewo wacho iwe iwe mukaranga iwe sei mumusha menyu mumusha mako mawaberekwa iwe kuri zvino muchiti mhepo ikada kuuya mumusha ichitaura kuti mhepo hei muri kuramba Ah, ini handirambi tateguru. Ini handirambi ndinozvigamuchira. Iwe haurambi. Ah, handirambi. Ko mikarirano inozobvepi? Kudhonzerana kunozobva papi nevamakaberekwa navo? Nhasi iwe watekaira waita chiro chakanaka wauya wakadai. Waita chiro chakadini chakanaka mm. Asi tarisa uone kuti chakusimudza chacho chatanga nhasi here? Kwete tateguru, hachina kutanga nhasi. Zvino iwe sezibambo wanga uchitii? Ini sezibambo ndauya kwamuri kuzochema. Ah, ah, kwete zvanhasi uno. Matambudziko Mhuri iri akanga kupera, achiitika mhuri iri kupera. nepaari kuitika Mhuri iri kuisa kupera. baba mukufungawo kuti kudii nazvo. Zvaitondinetsawo tataguru asi zvinongondinetsa kuti zvinova zvavapera. Takangotarisa tateguru ndosaka maona nhasi tasvikawo pano kuuya kuzochema kwamuri tateguru. Nhaurwa yevapwere ava mukanya. Tateguru. Handina nhoroondo yakakura pavapwere ava. Mm. Chavari kuda vapwere ava mm. vari kuda kudzimurirwa Chiga cherufu chiri mumusha. Chiga ichocho chaganhurwa. Asi chandoda kukuvimbisai pano, chandoda kukudzidzisai pano ndechekuti kana ndaita dare rangu pano, ndaita dare iri, kana ndaita dare iri, ndiri kudzosera dare kumwene wani. Kana uriwe mukaranga ari kukonzera izvozvo, izvo ndezvako. Kana muri imi muri kukonzera izvozvo, izvo ndezvani? Ndezvenyu, ndezvenyu. Handidi pano kusweroparana parana nekupara moto yevari kunze, asi matambudziko vachimaona, asi vachisiya akadaro. Ndikapanda iroro ramangwana, munogadza muroorwa uyu dare, newe unogara dare. Chawapoterera nechamapoterera, misodzi iri pamupwere kuti ndobvutirwa zvakare, ndabva kubvutirwa sandiro. Iyewo wacho mukaranga uyu murwere, wokuti anogona kutotanga iye kutoparara kwacho, iye achifambira nhaurwa dzevapwere. Uyu murwere. Aiwa, tinotenda tateguru. Titumburei, mutivharire dare rekufa iri, tateguru. Iwe uri murwere mwanangu, musana wako iwe unodzimba nemakumbo aya. Donzo riripo nderekutoti iwe unofanira kugara panhumba wakaita zvandakaita, usina chimwe chaunoita. Vapwere vako vodzivaira vari panhumba. Uri kunzwa randorevedza? Uri kurinzwa mukaranga? Sandizvo here zvandiri kurevedza zviri kuitika pauri mukaranga? Ndizvo zvose. Handi munodairawo makasununguka kuti tivane rukandirwa matare. Uno matisi kurwisana zvekuti kudaira kuna tateguru muchifunga kuti pamwe kune hondo. Dairai makasununguka. Matare anototaurwa muchitonzwarana natateguru, ndizvo here? Aiwa, apa zvadai, apa ngatidai. Ngatidairei takasununguka, tibatsirwe. Iwe mukaranga iwe, rukopetsuro rwako runokuti chii? Wopedza munyanya kurota kazhinji, uzotaura tateguru ndinadzi kuti kudii? Mazuva ano tategura ndichanyanyorota, ndikati rotei ndinokanganwa. Neureka. Tateguru. Ndati imi. Agara patiroti abude paTV abvumirwa. Ari kungochema. Imimi mumusha menyu mukauya dzimu, sei musingabatani pakugadzirisa mhepo idzodzo? Ndamborirevedza pano zvino. Aiwa, harina mhaka iroro, harina mhaka. Chandichaita pano, unonzwa randorevedza? Chandichaita pano, ndichasimudza midzimu mumusha mako imo. Chasunungura midzimu, midzimu yovamo mumusha imomo, yopotera. Tinotenda tateguru. Uri kunzwa randorevedza? Ndinorinzwa tateguru. Mukaranga iwe, uyu mupwere wako, chinoitika paari chii kana uinaye? Ah, ini handiwanzogara kutogara nakandatoita ikupo inyaya yerufu, kuti mukoma wake akashaya. Iye anogara kwaanogara, ini ndinogara nevanhu pandakaroorwa, saka iye anogara kwaanogara. Saka kutogara masvondo 3 andatogara naye, kutogara naye pamusaka pekuti achiri kumbochema hake mukoma wake. Chiri kuitika paari munhiku here uri kuuya paari? Zvamanga Kana muchinzwa kuti ipapa kudzvova. ndozvikubvunza kuti chii chikuitika, chimu chii ichochi? Kunga nemudzimu. Tiziva sekuru, saka tati imi ndimi vekumhepo, ndimi munoona. Imi kana paine zvamunoona. Ndimi munotitaurira, munotipandira. Isusu hapana, tinenge tichingotiwo pamwe hameno nokuti hapana zvatinoziva. Matinaye sekuru, dai taiziva taimbofamba taiuya kuno. Taingogara kumba nokuti tinenge tichiziva, asi ukazoona vanhu vobuda vochinga kuti regai tibude, zvinenge zvanetsa, zvinetswa zviri mumhuri. Saka tauya kwamuri, imi ndimi vekumhepo, ndimi munoona, isu hatina chatinogona, hatina kana chatinoziva. Ane mhepo uyu, ane mudzimu, asi chiri kukonzera kuti mudzimu iwoyu ushaye simba inhau yekupingwa kwakaitwa mudzimu mumusha. Musha menyu imi makapinda mudzimu, makasiya chikaranga chamaita, mave zvipfugamo. Asi ka tateguru, handingarase midzimu yangu ndichiida chipfugamo, nekuti iro bhaibheri rinototi tungamidza midzimu yako mberi ndotira mumashure, tateguru. Zvino iro basa iro. Aiwa, tariona tateguru, tariona tateguru. Zvino kana iyeyu akaramba achidai sezvaanoita izvi gore rese achingodaro achidaro, pedo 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 pedo, inenge itsisiri hosha. Yahosha tateguru wangu, inenge yahosha. Nhaiwe mukaranga, inenge itsisiri hosha here? Inenge yahosha sekuru. Zvino ndo hosha iri apa inoda kugadziriswa, ndiyo hosha iri apa inoda kugadziriswa. Zvino pandinopeta dare rako mukaranga, ini kwandinotanga nako ndikoku kumidzimu ikoko, ndiyandotanga iyoyo kusunungura. Aiwa, tinotenda tateguru. Kana ndasunungura midzimu, ini nemidzimu yemusha menyu tobatsirana kurwa hondo iri kukuchemedza. Chokwadi, tateguru, ndizvozvo. Wagara naye nguva yakadii iwe? Watova nemazuva mangani uine mukaranga, uine mupwere wako? Kunyatsogara naye? Zvazvino uno kuti usvike pano. Taure baba apa. Zvazvino uno kuti uzosvika pano. Masvondo 3. Izvi zvaari kuita waka uchizvinzwa? Revedza. Ndandisingazvinzwi, ndangozvinzwa mazuva akapera pera pera, gore rakapera, ndobva zvangoperawo zvakadaro. Ndaingototi tikangosanganawo ndaingozvinzwawo, saka ndaingotoa hameno. Asi apo wazvinzwa, ndati ane mudzimu mukaranga uyu, asi imi mukarivara zvamunoita izvozvo, achaitoita hosha iyoyo, achagara achizviita pese paari. Zvino kana azviita pese paari, kunyange pangave nemuchinda angazoda kugara nemukaranga akadaro ndiani? Hapana. Anotiza. Chiso chake mupwere uyu chiri kutova chikweguru. Ndozwa kuuta chiso chechikweguru. Imi muri vaviri muri kuonekera imi, chake uyu chakadzima. Kuenda chidzima, kunaka kwese kukupera. Saka zvimwe mungachemi kuti mbwere hatisi kugadzira nhumba, zvii zviri kuitika kunhumba, imi muine zvimwe zvamuri kuita musiya papfupi. Marinzwa dare renyu? Ndo dare renyu, zvese zvamakarevedzana, zvamakanyevera paruzha rwakaitwa, zvese izvozvo ndo zvandiri kuedza pano kuti ndichazvigadzirisa nemugadzirisiro wangu wakasiyana nemugadziriro wamungafunga imi kana wamungada. Unonzwa randorevedza mukaranga iwe? Chiga ichocho cherufu ichocho ndo chandiri kubvisa munhumba mako, asi dare ndokudzosera kwarinenge rabva. Tinotenda tateguru. Kana muine chekubvunza mobvunza, morevedza. Takutochemawo kana uyo wamataura zvakare, dare rekuparadza tateguru, ribvai mangozvinipedza. Rako richazouya kuseri, rako richauya kuseri. Ndiri kumbotanga ndarevedzana nemukaranga nemupwere. Saka ndiripo pakubvunza sati ndapedza. Saka izvozvi zviri pari uyu here ndiyo mhepo yacho iri kukonzera rufu mumba mangu kana kuti chii? Yo matukiro amunoita pasi chigariwa. Ndine wandabata uroyi here pano? Aiwa hapana. Ndabata uroyi muchinda wemukaranga uyu ndiye wandabata. Uyu ndati ane chivi. Asi wakasungwa. Wachipoterwa ndo mhepo tonzi ane mhepo. Kuti ane mudzimu uri paari. Kwete mhepo yechikwambo. Ah, mhepo yemudzimu. Ndosaka ndabvunza uyo ka kuti unogachira here kuti uchagadzirisa dare iri. Ukasagadzira dare iri, iyeye anotoita hosha yekuzenga akudzvova pedo nepedo. Unonzwa randorevedza? Nyangwe matare endufu ndamaganhura pano, ndichakubatsirai ndomaganhura, ndopumha mhepo iyoyo, ndopumha musha wako, ndokupumha nevapwere vako vese, matambudziko opera. Asi iri dare riri apa iri rinoda veropa kuti vazogachirana nemhepo iyi. Apo panenge pasisiri pako. Ndopandatsiura uyo ndikati, iwewe wati unozogachira here dare iri kuti urigadzirise? Uyo akati ndinoita sei? Ndinogachira. Nekuti uyo akasagadzirisa dare iri apa, muchatsvaka zvakare humwe huroyi, asi ihwo husisiri huroyi. Murimi mega maakuita maune ekusada kurevedzana nemhepo kuti muudzwe. Shungu yavo ndeiri kuramba ichitenderera pakuti vazive kuti chiri kuparadza vana vane Mwari pasi hunyoro huno chii. Vazvinzwa zvekuti muchavaganhurira rufu, asi vari kutsvaga kuona kuti muparanzvongo chii. Muparanzvongo muchinda chikwambo, dare iroro vanoriziva dare. Musha uyu vatambura, vapwera ava vatambura, hapana pavasiya vachitekairira nhaurwa iyi. Ndinopa kuti ndisade kuramba ndichirevedza nhaurwa iyi. Inhaurwa iri pajekerere. Varona dare randorevedza, handingarevedze zvimwe zvezvimwe zviro zvakabva mumuromo mewoyo kana mewoyo zviri pajekerere. Izvozvo handingazvirevedzi. Imhepo yechikwambo iyoyo, chikwambo chiri kudaro ichocho. Asi dambudziko riripo nderekuti hapana ari kuda kumira zvakasimba panhaurwa iyi sezviri kuita mukaranga uyu. Kana mhepo iyoyo ikange yapfumba, inhau yekuti uyu akaparara uyu. Dai kwaka kuchingorevedzwa kunzi kune mhepo dziripo, maide musina kuuya pano, maide musina kuuya pano. Masi mawira nhau yeuyu aparara, mawira iyi yekuti waparara nekuti zvaaparara pakuda kuparara zvakare vanhu ndo zvakukwekweredza izvozvo. Zvino ndo zvandiri kurevedza kuti imimi musamirire kuti chakaipa chigare chaitika mumusha kuti muzochechuka. Maide makagara magadzirisa nhaurwa iyi kare. Warinzwa randarevedza muchinda? Chikwambo dare irori ndo zvarakangoita, zvavakarevedza ndizvozvo. Varipo vanotouyawo revedza. Ava yavavo ndeyekwandunga chevava chikwambo chiri kubva kupi? Ndokuva pane nyaya yavari kuda kuziva. Handide kupanda kuti chevava chabva kupi. Ndarirevedza dare ndichiritanga pano, ndikati ini Muchangodzorera. ndichaitambura dare rangu ndakanyarara, nekuti ramangwana vanogadzwa matare. Vanoita back to sender avo mazvekunetsei, muchazviona kumupa kwenyu ikoko mega kuti yebva. Ndosaka tauya kuno. Vanogadzwa matare apa. Patapanzwa. Wanzwa randarevedza? Aiwa, mapanzwa, Pane mapanzwisisa. matare apa, pane matare apa, pane matare. Ndangoti Ini paje pano handina kuti ndiuye ndichirevedza kuti akakonzera ichi nearevedzera ndingano, asi ndataura mhepo dziri mumusha mani menyu, ndikati kana uriwe mukaranga uri kuzvibandira wega vapwere vako, hameno kuti uchadii. Kana uriwe Kuropa rako muri kubanda mega vapwere venyu nenheketwa idzi. Ndodzorera dare. Kana ndadzorera dare vanorova dare. Pandinenge ndakaringa muchinda ndepekuda kunzwa kuti imimi makaromba. Nekuti kana dhibhura rarova vanotanga kurevedza seriya roro wariziva muchinda. Wariona. Wariona dare. Ndizvozvo. Asi ini handina kuringa ndaringidza kuti ngana ngana ndakati ndodzosera dare. Dare rikarova. Rikarova vananya kutsvarirwa kwakuchitanga zvakare kuti uyo anoita sei? Ane chikwambo ndiye ari kutipedza. Zvino kana ndiri ini ka ndakapa chikwambo ka ngavandidaidze. Angu ndo matare andakatarisana nawo iwa. Handidi vana angu kuti murambe muchitambudzika wabva mudare rekuchema. Mangwana wogadzikwa pasi waakutongeswa zvakare matare. Kuti wapinga musha waita zvawaita waita zvawaisa zvawaita. Ina handirombese angu matare ndinomaita pano. Ndamaita pano matare iwayo. Ndozonopumha musha wako iwe. Ndapedza kupumha musha nevapwere vako ndakukupai mitombo yekukurapai nekudzorera pfuma nekudzosera nhumba dzevapwere karanga. Ndinenge ndaganhura rufu. Wogara panhumba pako nevapwere vako uchifara usina mhepo yakafanana neiyi ichazodzoka. Ndiro dare. Bvunza mubvunzo kana unawo. Ndine mwana wangu mukomana anoteedzana neiyeyo ndiye gotwa anoteera mashure meiyeyo anonwa mavava aya asekuru azoanwa imhepo wouya musha achiita ruzha amuwirirane naye mi mukadzi iyeye ari munhamo akashinga zvoti dai akanga asiri mukadzi uye akashinga aiwa dai akaenda kare imhepo asi kungotiwo munhu anodawo imba yake asi ini nosamai unongonoti wodai anga ari mwana wangu musikana ari kunzwai unonzwa sei saka munoona iriyo mhepo yacho tigadzirire yasekuru anoshanda akashanda anoshanda mabasa ekuti anofunga aifanirwa kuti abhadharwe mari svinu chaiyo akatanga mushando wacho panoti tachinopedzisa mushando uye mari iye haichabuda pamwe anobva amiswa basa riye kuti achizopuwa achibhadharwa mubhadharo uye uye hapasisina. Mukaranga ndo matambudziko aunawo iwayo andiri kurevedza kuti aiwa ndinokunyaradza. Ndinokunyaradza, ndinokunyaradza imhepo mwanangu, ndo mhepo iyoyo, ndo mhepo iyo. Mukoma wababa first born yomba mana first born inonzi chipashori dangwe mumba mavo vanga varipo vari vashanu vari vatanhatu asi kwasarawo mumwe chete ari kumhiri kumazurura handina nchingokumbiro tongobatanidzwo ipapo nekuti ndiyega mumwechetewo mumba mavo asara angochengetwawo kwaari kumazurura ndikoko. Handina mhaka naro ikoko ndinosvika. Ikoko ndinosvika. Hapana anosara kunze kwedare. Asi chinokusiyisa kunze kwedare kubata kwako. Pane here wandapomera kana wandananga pano huroyi? Ndareva jinda rako chete. Iwe jinda rako ndo randareva. Ndo rako dare randatanga naro iwe. Jinda rako ndo randareva. Dza zita rezibambo rako wobharabhadza zita revawakabarwa navo iwe kunyange vakaparara mumwe nemumwe unenge uchimuisa pachidanho chani chake nekuti mhepo idzodzo dzevakaenda ndo dzimwe mhepo dzinotibatsira nekutiwo imhepo dzinoziva chakakonzera kupararawo kwadzo. Unonzwara ndorevedza wapedza kubharabhadza ipapo waakuchibharabhadza. Vapwere vemukaranga uyu vese nevakaenda nhai mukaranga vandamboti madzibambo vapwere vanodikanwa mumwe nemumwe pani pake kuseri kwechibharabhadzo wobharabhadza muchembere mukuru mumusha zimbuya renyu ziguru mumusha uyo haabharabhadzo ipapo nekuti paari apa ndiye ari kumirirawo varoorwa vemumusha kuvapenyu maita izvozvo ndichabvirisa nemitombo yangu pano taakuuya pakurivirira taakusuma wariona dare eh, waakusuma ini ndiri pano ndini ngana mukwere wangana ndauyawo nebwere dzangu kuzotsvaka bvute mudare ratateguru vhura mai Zvino hondo dzemumusha dzingarwiwi nemadzisahwirai makapeta maoko. Chiuyai mutibvumbamire. Musha wapinda mhepo ndimi muri kuziva mhepo yakonzera. Ndimi muri kuziva worevedza zvese. Uchirevedza muchirevedza uchirevedza ndo paunorevedza shungu dzako ipapo ndo patinenge titaura kuti imi ndimi muri kuziva chakonzera matambudziko. Tiri kuramba mhepo yakaipa kuvapwere asi chakaipa chinodzokera kumwene wani wacho. Dare iroro rapera, hapana watarevedza kuti anoroya, nokuti matare aya aya matare aya akaipa kuzogadzwa dare zvino ndiro dare iroro kana ndozokupaiwo mutombo nevapwere vako yekushamba neyekundinya neyekudii ndakurapaiwo hosha nekupedza kupuma mhepo iyoyo zviro izvozvo kana ndichizviita pano kukaranga zvinoripa zvinoripa zviro izvozvo nemamiriro akaita mhepo yako yemukaranga unoripa zviuru zviviri zvino iwewe nemhaka yekuti waita ruzha kunana mukanya vakauyawo mudare rangu rino vakaita ruzha ndichakunhadzurudzira nhaurwa iyi pasina muripo waucharipira Aiwa tinotenda dai zvaita chika cherufu chipere ichi. Zvadai zvatoita. Tinongoti zvaita. Tinotenda. Ko zvinogoramba zvingarambira iwe chete. Zvingarambira iwe chete. Nyika ino yese zvorambira iwe. Zvorambira iwe. Mukanya munhu wese tiri kutongochemawo ini ndine vanguwo vamwe vana vari kunzewo ikoko mukanya ndongotiwo vagumba kumirwewo Mukanya ndini. Mukanya ndivava. Avaivhura mai. Ine vangu vari mumazururando. Aiwa ndiri kuchemorawo vana vangu. Rako mukaranda kana ndakuripanda. Eh, asi kana ndakuriita iri rako iwe renge riri rako nevapwere vani nekuti marudzi mairi asiyana aa madzinza mangani pakukupurirai mutsapo imwe chete kurevedza kuti mabatsiriro andiri kuita uyu ndo andichangoitawo iwe kurevedza kuti hauburipe nekuti uri kutya pakuripa ndakupaurwa apa ndicharipisaakuripa kuripa ukuda saka uya haasi kutya kuripa munayo mari munayo woripira mazana mashanu haasi kutya kuripa hanzi udzai 500 hautye kuripa kana musingatye kuripa hanzi udzai 500 tiite basa zvino aiwa tinotenda dare ndirori parava rasarira kuti ndichigadzirisa kana ndabatsira mhuri izvi mm. unofanira kuti pavachadzoka mudare rangu rino mm. pamazuva andichavapa mm. Uchadzoka navo. Aiwa tinodzoka. Chandinoitira izvozvo eh. tinoitira kunzwa kurevedza kwani kwavo nekuti pandinenge ndabata ndinenge ndaita sei mabata uyo haafanire kuuya mudare rangu rino iri achigwesha sezvaanga achiita ngaagwesherewo kukwegura kwete kugwesha kwehosha aiwa ngaipere hosha iyi ngaipere hosha tine vamwe vairutsa ropa hazvichaite zvakapera tine vakauya panapa vachitadza kugara nemagadziko asi zvinezvi vaakugara vaakutema huni zvese izvo zviri mudare menyu tinozviziva kuti munozviita ina handiise mhirizhonga kuvapwere ndakauya kuzoumba nekuumbiridza zvino kana ini ndouya panhumba pako ndoisa ruzha ndoti iwewe ndiwe waromba ee ee ndiwe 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 ndosvika panhumba pako ndotaiwa chikwambo ndicho chindabvisa ndechichi dambudziko roramba kupera asi mhirizhonga ndaita sei ndasimudza ko kungonhadzurudza nhaurwa dzedu takafara tiri murunyararo tisingapande mitombo ine ropa ndo rakaitwa nemuchinda weuyu akarwadziwa akati ndaakudawo kudzorera ndokuenda kwandunge ei ndokuenda kumanyika uku kwandunge dzinondobva hondo dzake akundwa idare iroro usavarairwe naro ndosaka waona ndatanga nedare rako zvino ndooma tare mochibharabhadza zvandarevedza.